Alright, mumastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, nhasi tirimo mumastreets tichitenderera kuda kuti timbofambira nyaya dzachona. Sekuziva kwenyu kuti last time takaposta audio iyo yakanga yabva kuna boss Kawara, handiti yakanga yabva kuna boss Kawara paaitaura naamai Tita achikumbira ruregerero nekuda kwekunyepa kwaakaita panyaya yaWinky D. Ndofunga munoiziva nyaya yaWinky D kuti mai Titi vakamaapproacha kuti anoimba pamuchato wavo, asi mai Titi vakazoramba kuti aiwa hazvina kuita sokudaro. So tatitifambire nyaya dzachona. Aiwa, hapana nyaya isingaorewa zvikuru. Iyi nyaya toda kutoti tihwisise kuti zveshuwa here bosi akaudzwa naWinky. So nhasi ndiko kwatati timboenda kumbonotsvaga boss Kawara. So kana uri munyowani usati wasubscribe, aiwa, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinokanda nyaya dzichipisa, you will be notified. Also don't forget to follow nekulike our Facebook page. Thank you very much nekuramba muchititsigira. Aiwa, hande munozvionera. Aiwa, sekukuvimbisai kwataita kuti aiwa tichange tinaye boss Kawara, tamutsvaga tinaye ipo panapa. Toda kuti timbokurukura zvishoma nezvenyaya yake namai Titi. Boss Kawara, musha zviri kudidi? Handiti? Vanhu vangada kuziva kuti iye anombonzi boss Kawara wachona ndibhosi pakuita sei? Bosi wemari yakawandisa here kana kuti wemakambani kana kuti ndibhosi pakuti kudii? Amuna chi boss Kawara sezvo ndakambotaura ndofunga vamwe vazhinji vanonga vakaona interview yake toCrown. Alright. Boss Kawara is an honorary title. Alright. Hatina kuzvipa pandakapiwa. Okay. Ndinodhila nema-upcoming artist. Alright. Ndo vanhu vakandipa zita iroro. Okay. Music boss. Muri music boss. Ma-upcoming artist. Alright, ma-artist arimo muindustry kare makasimudzira ndapi naye boss Kawara? Kuna navanchoga. Okay. Navanchoga pachinoi pana nabongerifaya. Zvekuti hapana dance inoitwa pachinoi pasina bongerifier. Alright. Ndo mamwe ma-artist anobvira. Okay. Moira rekwasekalazi. Okay. Manager izvezvi. Okay. Saka ndumanje akawanda ndikataure nemazita noti pane zvinochiitika. Alright. Okay, nyaya yatanyanyofambira pazuva ranhasi. Last time makanyora imimi. Nyaya ikapisa nenyika yese, ikasvika pakunyorwa nekunyangwe nana Metro akanyora nyaya yekuti Winky D akanga achida kuhaiwa namai Titi pamuchato. Muchiruziva nyaya iyoyo kana makamboenzwa ichicirculata kana handimi makanyora post papage penyu. So ndo yatoda kuti tinge tiri tinobvunza zvakanyanya kuti ichokwadi here kuti Winky D akanga mai Titi zveshuwa akanga vachida kuhaya Winky D pamuchato wavo? Munoona chi angosendi. Zvamukatoona izvozvo bepa rebudise nyaya dzekunyepa. Okay. Zvamukatoona izvozvo izvozvo. Ndo zvakatoitika chaizvo. Ko mai Titi vakanga vozviramba wani kuti aiwa handinombobvira ndakatsvaga Winky D? Izvozvo handichazivi. Okay, sei muri kuti hamuchazive boss Kawara? Because tinoda kuti vanhu vanatsonzwisisa kuitira kuti pamunonyora nyaya nekuitaura zvamunotaura vanhu vanoda umbowo uzere. Imi makanga maudzwa nani ndi Winky D here kana kuti nyaya yachona makanga maiwana papi? Munoona chi? Nyaya idzodzo kana dzakatotaurika, dzakatonyorwa nevanoita zvenhau, dzakatonyorwa. Okay. Hatifaniri kunge tichinyatsodzitaura nezvadzo nyaya idzodzo. Alright, but stiuka isusu tiri kuti source makange mapiwa namanager waWinky D here kana kuti naiye Winky D wachona ndoeziva kuti munogona muchitofonderana nana Winky D. Source pakabva nyaya chaipo chaipo. Ndo pandati pane imwe nyaya, pane imwe information inoita uzodisclose zvese. Okay. Hinti yandikangopa vanhu ka. Kusvika bepa rasvika razobuditsa ka. Bepa ringabuditsa Metro rinobuditsa nezvekunyepa. Ndisingazozivo zvangu handinyanyo. Hakuna kambani yenyu zinobuditsa nezvekunyepa. Kureva kuti vaitotaura chokwadi. Vaitotaura chokwadi. Chotori chokwadi kuti mai Titi vaitoda Winky D but vakarasiswa nekuti 500 ishoma. Noti iwe ungasimudziona vafanira kuti Winky D anotoita music as business. Okay. Pana hapashande kusekererana kana kuti panoshanda kuti
iwewe ndinombokuposta Okay. pashande izvozvozvo. Let's treat music as business. Okay. Business sebusiness. Alright. Ungatore wingi D obva nomuti aperforme mahara. 500 inogona tore mari yefuel. Okay. Semataura zvakaitwanzi bass guitarist wake ndo yaanopiwa. Okay. Saka ndo yaanotopiwa zveshuwa. Sekudaro ka noti wingi D munhu mukuru. Okay. Angape bass guitarist mari less than kana kuma 700 600 years. Okay. Alright, pane audio yatakatoisa kunyanya nepa Saint TV anditi imimi muchikumbira ruregerero mazvityora boss mungada confirmere kuti ndimi makanga mafonera amaititi kana kuti ameno zvinhu zvaitoitikawo inini imimi makaiona kupi ayo isusu tinotora nyaya tinogara tataura kuti tinotora nyaya dziri kuseculata pasocial media. So inyaya yatakatotorawo iaudio ratakatoonawo richiseculata pasocial media sezvozvika tobva tatora tikati rega tikandire vanhu but voice raita serenyu and voice raitowa ramaititi vaitaura nemi hamusirimi here makakumbira ruregerero makaenda muchinochema kuna maititi kuti please ndiregerereyo. kune mufana anonzi Luko anoimba so voice rake ratofanira Soja Love. Okay. Kune mufana anonzi Bisman anonzi chipoko chasauro voice rake rafanira Soja Love. Okay. Kana munhu iye akataura maititi ane voice rafanira. Saka muri kuti hamusirimi makakumbira ruregerero. Ndikakumbira ruregerero zvinhu zvandisingazivi. Zvekunyeba kana zvinhu zvekunyeba kana ndingakumbira ruregerero zvinhu izvozvo. Saka ndofunga muri kungozvinzwira bosi Kawara ari kuti aiwa audio yakaseculata vachinziwo vaikumbira ruregerero maititi aiwa bosi Kawara vari kuti handikumbira ruregerero kuna maititi handina reason yekukumbira ruregerero ndo zvamuri kutaura. Aiwa handine reason yekukumbira ruregerero. So ameno maititi kana vaitofunga kuti vakakumbirawo ruregerero nabosi Kawara bosi ari kuti handikumbira ruregerero ameno kune mafans kana vanhu vanokufollowai bosi Kawara munoda kuti kudii pazuva ranhasi pauti pamauya pamhepo kudai? Ina ndinangu zvakawanda zvekutaura pani tongoti ngavaramba vakatarisira zvinhu zvinyowani tichange tichizviposta ipapo saka ngavaramba vachifollowa bosi Kawara Instagram Facebook bosi Kawara. Alright. Aiwa tinoda kutendai nenguva yatanga tiinayo yekuti uye nekukonfirma kuti mimi mamukumbire ruregerero. Kana imi makambona munhu kangani munhu angakumbira ruregerero pachena mamboziona here izvozvo? Pakaipa. Aiwa ndofunga muri kuzinzwira ndinawo bosi Kawara vari kutaura kuti zonaiwa is a man who doesn't apologize especially panyaya dzesocial media. Amenoti munozinzwawo sei munozviona sei amaititi tichavatsvaga tonzwawo kuti vanotowo kudii nenyaya iri panapa zvongonzi zvakangopera zvakadaro ndosati atotiuye tizobvunza. Aiwa thank you very much for your unwavering support nekuramba muchitibata kwamuri ikoko aiwa nekushare mavideos edu from Uncle Saint na bosi Kawara pari zvino tichiti much love.